Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai ndibva ndangoverenga mamessages acho. Hanzi hama makadii pano, ndinodawo mazano nevanobatsira. Ndine mwana wangu ane makore 5 ekuberekwa. Mwana uyu akazvarirwa kuSouth Africa. Asati amboenda kumusha akabva atanga iye kuti ainge achiona nyoka pose paainge akarara. Zvinhu zvacho zvaitika kana zvikaitika iye anenge ava kusatomboda kurara pacho paanenge ari ipapo. Zvinhu izvi zvakatanga achiri ne3 years. Ndakafunga kuti sezvo iye ainge asati amboenda kumusha ngaamboenda kumusha, saka kutaura kuno mwana wangu uyu ari kumusha, but zvinhu zvacho zvichiri kungoenderera mberi. Nokudaro mumhuri medu baba vakuru, mukoma wababa vangu ari kutiza musha wake achiti ari kuona zvinhu. Kana tikafamba mundara uyu ari kunzi baba imimi ndimi mune nyoka yamuinayo, ende ivo vari kubvuma, asi mundara uyu haasi kuda nayo nyoka yake iyoyo. Ndinorwadziwa nemwana wangu. Pane zvose zvinoitika panguva iya yekuti anenge ava kutanga kuona nyoka iyi, saka ndinodawo mazano. Ndoitawo sei kuti mwana wangu asaramba achingoona nyoka iyi? Mwana uyu ndinonzwa kurwadziwa naye. Hama ndipewo mazano, ndodii nenyaya yakadai? Ndatenda zvangu kune vose vachakwanisa kundibatsira. Vadiwa vateereri, iyo ndiyo yanga iri meseji yatarisibva kubva kuna Haiti. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Can you please post for me? But makatoita zvekuvika zita rangu chaiko. Inini mukomanashi, I am a married woman but I feel so guilty nezvinhu zvandiri kuita. Zviri kuitika mukomanashi ndezvekuti ndiri kudanana nefriend yabrother Vangu. Tese tiri kuno kuSouth Africa, but inini I am married. This friend of my brother is also married, but kudanana kwatakaita mukoma ndekekuti this guy ane motikari yake, saka kubasa kwandinoenda ndinopota ndichikwira motikari yake. Dzimwe nguvawo ndinokwira mahara, dzimwe nguvawo ndinongomubhadhara. Saka mukuzofambidzana uku takaramba tichingotaura, but in the beginning ndainge ndichimuudza kuti ndinokuonai sebrother vangu, how is it possible kuti ndinge ndichidanana nemi, imi muri hanzvadzi yangu? But takazongoramba tongotaura kusvika tazodanana. Kutanga kudanana kwatakaita mukomanachi ndekwekuti this other day inini ndainge ndisina kuenda kubasa. Iye akabva ndibvunza kuti kosistrani nhasi zvamboita sei zvandisina kukuonai pahiking spot. Inini ndikabva ndamuudza kuti nhasi it is my off day, I am not going to work. Akabva ati kosei usina kundiudza sister, ndaregedza kuenda kubasa. Akabva ati fanosondibikirawo sadza kakuma 1 ndozoya ndichicollecta. Ndikafungidzira kuti maybe munhu ari kungonyepa zvake, but later on I think somewhere kuma 11 ndakamuvhurira gate, iye akabva atopinda akapaka paipai. Ndokubva tatombogara mumotikari because iye ainge achindiudza kuti kuri kutonhora ande itogara mumba. Ndikati no, ngatingogarai muno mumotikari. But nyaya dzataingotaura dzainge dzingori nyaya dzainge dzingori casual, painge pasina nyaya dzekudanana kana anything. Later on akazoti tararawo nekuti time dzangu dzava kutokwana, chienda mumba undibikire so that pandozodzokera ndinodzokera ndiine chikafu. Ndokubva ndapinda mumba. Pandakangoti ndichingopinda mumba munhu aitova atori mumashure mangu, ndokubva atanga kutondibata. The funny thing about it mukomanachi ndechekuti ini ndakabva ndatoresponda, ndokubva ndatanga kutomuhaga, tikabva tatanga kutoita bonde. Takazoswera the whole day mukomanachi tichiita bonde. I think we did it something like 5 times. Murume wangu paakazodzoka kumba mukoma, up until today ndiri munhu wekuti ndava kumusema. Kunyangwe akandibata, kunyangwe tichiita bonde paipai, ndinonzwa kuti hapasina kana anything chandinenge chimbofila paari. How can I chase away this feeling yandava kufila mukoma? The bad part about it ndezvekuti since that day pandasangana nemurume uyu so many times, I think ini nemurume wangu tava kutonetsekana kuti tipedze even 1 round yacho, because ndinobva ndatoita dry zvezvo zvekutonzwa kuti hapana kana chandiri kumbofila. Saka iyewo zvinhu zviri kutomunetsa, so I don't know kuti ndicharamba ndichingovanziridza kusvika ndasvika kupi. And also this guy paWhatsApp pacho anoramba achingonditaudza achindireminder kuti do you still remember kuti that day takashandana sei, we have to find another space and another time kuti tizombodzokorana futi. So please mukoma ndibatsireiwo. I'm afraid kuti kana murume wangu akafind out ndiko kutopera kwemarriage yangu. Ende zvinozonyadzisa sei kuti ndakadanana neshamwari yebrother yangu apa munhu wacho ari married, ende kumba kwacho kwatinobva tinongobva tose kuma same areas, zvese murume wangu, brother wangu, and also this friend of my brother. Please help me mukomanashi. Ndichange ndirimowo mucomment section.
zvakangoma hazvo veduwe. Iyo ndo meseji yatarisivha kubva kuna Haidi. Regai tibva taenda pane imwe meseji zvekare. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, can you please post for me as Haidi, kana kuita zvekungotaipa voice note rangu. Inini mukoma Nashe, chakaitika ndechekuti mukukura kwangu ndaiva munhu wekuti ndakanyanyisa kutamba nevanhurume too much. I started dating when I was still young, and zvaitova zvekutodata zvekutoti ndaitorara nevarume, either varume vevanhu kana kuti vakomana chaivo. So dambudziko rakazoitika, ndakazoita sick. Pandakaita sick iyi mukoma Nashe, ndakashaya kana wekuudza, because ndakanyara kuudza shamwari dzangu and also kuti ndiudze mama kuti vandiendese kuchipatara. Ndakatya because ivo mama vaigara vachingondirova vachindithreatena kuti ukaramba uchiita musikanzwa yevakomana ndichakubvisa kuno kutauni, ndobva ndanokusiya kumusha, and unoziva nhamo iri kumusha kuti yakaita sei. Saka ndakangoramba ndakangonyarara. Sick iyoyo payakandibata mukoma Nashe, ndakatanga ndichiita imwe discharge yainge yakaita cream white. Discharge iyoyo mukoma Nashe yakasvika pakuita red, ikapedzera yava kuburitsa zvimwe zvinhu zvainge zvakaita green, ikazongonyarara yega sick iyoyo mukoma Nashe. Pandainge ndichiri kuZimbabwe, ndine umwe murume wandakambotizira tikatombonogara tose kwenguva refu, but after 6 months mimba ichiramba kubata, akazotanga kundinetsa zvekuti ndega ndakapedzera ndazotiza pamba pake. And also murume iye ndiye wandakatanga kuona kuti maybe ndini here ndainge ndakamuzadza sick, or maybe ndainge ndakatomwana ane sick yake, because murume uyu zvaaita aiti pose patinorara tose after kana 2 days aitanga kubuda tumwe tumapundu tunenge twakawanda wanda. Tumapundu itoto twaizotushuka, tumwe twainge twakaita tumvura, then tumapundu itoto tobva twangooma. But inini dzimwe nguva ndaisabuda kana anything, but here and there ndaita sekunge ndinonzwa kungovaviwa kunhengo yangu. Saka mukoma Nashe ipapo I don't know kuti iyi sick iyi does it mean kuti iyi sick yakatokumba iri mandiri here, kana kutoti ndakazotoiwedzerawo kutoitora pamurume iye. Pandakazoya kuno kuSouth Africa, dzimwe nguva ndaikwanisa kumbobuda discharge iyoyo yaita sekunge yakazangana neropa, dzimwe nguva inenge yakaita cream white. Saka ndakazogumisidzira ndaenda pane imwe pharmacy, vakambonditi enda kuchipatara, but ini ndainyara kuti ndiende kuchipatara kuti ndinovaudza kuti ndine sick. Saka ndakazongoita zvekuzongobhadhara umwe pharmacist ndokubva anditengesera mamwe mapirits ainge akanzi anzi ma-antibiotics. The reason why ndakazosarudza kutenga mapirits awa, it was because at that time ndainge ndasanganawo neumwe murume ainge achida kundirora. Saka taita zvaya zvekuti taita sevanhu vakutanga kutogara tose, then umwe neumwe ainge achiri neimba yake, but most of the times tainge tiri tose. But I made sure kuti pose patainge tichisangana tainge tichishandisa protection, because this man iye aitopromisa zvekuti anoda kundirora. So I was afraid kuti kana akazotanga kuita zvezvya zvainge zvichiita baba vaya vandakambogara navo ndichiri kuZimbabwe, zvokuti vaiti kana tikasangana wobva wabuda tupundu, ndaitya kuti maybe anobva andiramba. Mukoma Nashe, if I tell you kuti course yose iyi yema-antibiotics ndakaiita, but yet uyu murume wandaigara naye didn't even suspect anything. Zvakaitika ndezvekuti ndaiti makuseni paya pateta kuenda kubasa, ndobva ndazvomora mapirits ande ndichifanira kunwa, ndobva ndakanda mune dzimwe bhutsu dzainge dziri ngori pasi pemubhedha. Then late at night pande ndichitsvaira ndogara ndaburitsa mapirits andofanira kuzonwa usiku ihwohwo. Ndakapedza course iyoyo mukoma Nashe. Sometimes ndaingokabira pirits rakadaro, apa ainge ari mazipirits mahombe, without drinking any water or anything. Ndaingoita zvekumedza ndobva ndangopretenda sekunge hapana kana anything chandiri kumbomedza. I did this so as to save my own relationship. After ndanwa mapirits iwawo ndakazviudza kuti sick yaya yapera, ndokubva tatanga yedu kusangana without any protection. Ndakazokwanisa hangu kuzvara mwana, iko zvino mwana wacho mukoma ane 2.5 years, but dambudziko riya yamanje rava kudzoka. Recently murume wangu akangondidaidza achigeza akabva ati uya panouone. Ndakaenda mubathroom ndokubva atanga kundirakidza nhengo yake, ndikaona kuti tumapundu tuya twainge twava kutanga zvekare kuapia panhengo yake. Tune twakaita kuwanda, but tunozoita zvekutushuka imwe mvura. So mukoma, I'm looking for advice kuti ndoita sei. Ini zvangu advice yekuti ndibude pachena handitombokwanisi zvamuchose kuti ndinge ndichimuudza kuti kumashure uku ndakasangana nevarume vakawanda sei, because I know kuti mangwana kana murume ukangomuudza kuti in the past before I got married to you ndakasangana nevarume vakadai, because mukoma Nashe I think kuti varume vandakasangana navo kuma-15 vanotosvika. Saka iye semunhu wekutoti I am so certain kuti inini ndini munhu waakatotanga kuzotodanana naye kusvika tazotopinda mumarriage, because I have checked on him. Tsinga yake yaya yekuti kana akambosangana nemunhu ainge ari mhandara inofanira kudambuka ichitoripo. And also the day raakandinyenga ndakangotomukumbira foni yake zvezva zvekutongomutesta, ndini ndakatonorara nefoni yake the first day raakatondinyenga. So I'm so certain, because iye achindiudza anototi
paakangouya muno muSouth Africa akangosarudzira kuti anongoda kungozvigarira ega asingaiti zvemagirlfriends, asi paakazosangana neni akabva aita a change of heart ndokubva azosarudza kundiroora. So I'm so afraid kuti kana ndikamuudza past yangu apawo kwake kupast kuri clean, zvinhu zvacho zvinokwanisa kubva zvandidhakwira. So mukoma, please help me nemaadvices kuti ndopafambisa sei, ndomuudza sei kuti apa zvinhu zvitoripo, itori nhau yekutoti iyi itori sick, because so far ndakamuudza kuti maybe the reason ndeyekuti we are having too much sex, saka the friction iri kuitika ndo iri kukonzeresa tumapundu itwoto. But I know zvangu kuti inhema because this thing ndakatombosangana nazvo in the past. Please mukoma nachi, ndiri kutotsvakawo even over the counter medication yekuti iye murume wangu kana kuri kunzi ndikaenda kufamasi ndikanotenga zvacho zvandinenge ndaudzwa kunzi ndo zvinoshanda kurapa zvinhu izvi, iye hazosuspecte because ndapinda busy yekuti each and every time I have to check his phone and his Google history ndichiona kuti haana here kumboita research about this thing. Izvi zvekuenda kuchipatara it's a no because ndiri kutya kuti kana tikaenda kuchipatara zvese zvinokwanisa kuzobuda pachena because iye semunhu achatangawo kurizina kuti kana iri siki saka yakabva nekupi. But at least kana ndikamuudza kuti iyi medication kana ndikapiwa ye over the counter it is for yeast infection, kana kuti ndingotsvaka any other reason, please mukoma, ndapota ndiposterewo nyaya yangu. Vedare unosvika pachikamu chekuti unozorora ubva wagara pasi, asi iyo ndo message yatakatumirwa naHeidi. Please let us try to help her out in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadizve nyomukoma nachi, ndinokumbira kuti mundiposterewo nyaya yangu. Inini nyaya yangu yakamira sekudai. So kubva tichikura baba vedu vaiti kana ukangovatsamwidza vaibva vatanga kutaura mashoko ekuti izvezvizvi muri busy kuwesta zvinhu, hamuzivi here kuti mari idzodzidzi dzamutiri kuwesta pamuri imari dzingadai dziri kwaningi. Apa vainge vachirevera vamwe bamunini vedu ava munhu wekuti aingogara hake kumusha kwamurehwa uko and ainge ari munhu wekuti aitambura zvisingaiti. So bamunini ava vaimbopota vachiuya kumba kuHarare vachikumbirawo help especially pamaschool fees kunyange chikafu chaicho, but vaingobva ipapo vasina kana cent. Sometimes vaikwanisa kuti vakauya paipa vobva vatanga kubhembeswa yadhi yose namama, ndainzwa tsitsi but there was nothing that I could do. Chaindinetsa ndechekuti tainge tiri vanhu vekuti taiva nemari dzisingaiti. But I still remember kuti this other day I had came back from school ndikabva ndasangana nabamunini vari panze vatori busy vachibhemba yard, but vainge vambozorora vakatogara pasi and vainge vachinwa tea nembambaira. Ndakarwadziwa zvisingaiti because I knew kuti back in the house mainge musingashayike chingwa nepoloni, zvinhu izvozvo zvaitowanikwa each and every day. What I did that day ndezvekuti ndakazopinda mumba ndokubva ndaita sekunge munhu ane nzara zvisingaiti. I took 8 slices ndikabva ndatanga kuzora maslices aya, mamwe ndakaisa mayonnaise, mamwe ndikaisa majarini, ndokubva ndabuda ndava padoo ndakabva ndasangana namama vakabva vati where are you going with so much bread? Ndikabva ndati mama I just want to sit by the poolside. Apa ndainge ndichitonyepa pandakangoona mama vapinda mumba ndokubva ndabuda gate ndikanogara panze nabamunini. Pandakatarisa mundiro yacho yainge yapiwa bamunini ndakabva ndaona kuti bamunini vainge vapiwa mbambaira, but tumbambaira twacho twainge twakaita tumudzi twaitwa tunovava nekapu yetii. Tii yacho yainge isina kana mukaka, yakangoita iya yebrown, but vainge vachidya. Mukomana kana ndikazvifunga ndinoita kunzwa musodzi yangu ichiita sekunge inoda kuyerera. I had to share my bread nabamunini. Bamunini vakambotanga vachiramba vachiti mama wako vakabuda vanokurova iwe, until ndazova convinced ndokutanga kudya tiri tose. Saka bamunini ava zvavaiita ndezvekuti dzimwe nguva vaiti kana vakauya kuzokumbira chingava chiri chikafu, mama nadhedhi had to make sure kuti vatanga vapa bamunini basa rekuita mostly rekusiya vabhemba nekuita sei nekugadzirira payard, vozovapa mari then vozodzokera kumba kwamurehwa. Then this other time bamunini vakazodzoka and each and every time bamunini pavaiuya mama vaibhoikana zvisingaiti because bamunini vaingokaruka vauya vaine mwana wavo. This time pavakauya nemwana wavo vainge vachikumbira mari yeschool fees. Imwe yacho ndainge ndisingazivi kuti vaikumbira mari yei, but dhedhi vakabva vati vainge vasina kana mari at that time. The following day it was a Sunday, saka dhedhi vakabva vatitora tose including bamunini nemwana wavo ndokubva taenda kuchechi. Chechi yatakakurira mukomana chiyaita zviya zvekuti if kana kuchiitwa mapledges vanhu vaenda vanomira kumberi then vanhu vozotanga kubvisana pamike zviya zvekuti for example if you want to pledge 100 US then umwe munhu anokwanisa kuya akabata 130 US obva akubvisa pamike. Iwo kana uchida kuramba uri pamike you have to pledge more than 130 US. Saka zvinhu izvi I think zvakaitika for couple of minutes. Dhedhi apa vaingoramba vachingopledge, vakapedzisira vakutoita zve zvekukutsanirwa vanhu vachiita zvekuti vanoita kupledge vakabatana, but dhedhi vaingopledge vari one until church yese yanyarara kuti zi. Dhedhi vachingoramba
vairamba vachingowedzera mapledges avo. I still remember kuti at that time Zimbabwe mainge muchishandiswa aya ainzi mabearers check. Dedi vakapledja mari yainge yakawandisa zvekuti ndakati ndichitarisa Bamunini vainge vakangotsikitsira pasi. Patakazodzokera kumba, I still remember kuti dedi vakazoenda vakanotenga bhagidhi rechibage and also nezvimwe zvinhu zvavakatenga ndokubva vazvisa motikari ndokubva vazoperekedza Bamunini kuenda kunobata mabhazi kudzokera kwaMurewa. Zvinhu izvozvo mukomanachi zvakangobata zvichingondishungurudza ndichingozvibvunza kuti why is it dedi vane mabusiness but yet his own younger brother munhu anotambura. Business raBamunini ravaita raingovawo business rekuti vaingorima magadheni nekugadzira matai engoro, zvinhu zvekuti zvaisambobringa in anything, but yet kuno kuHarare baba vangu vaitova nemaworkshops akasiyana siyana, but I never understood why he never bothered kuti vange vachitora his own younger brother. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti with all the education that I got ndakabva ndamove out of Zimbabwe ndokubva ndauya kunyika kuno kwandiri. Dedi vakabva vazoshaya. Dambudziko rakazotanga pakazofa dedi because mama vakazotanga kutaura neni vachiti mwanangu pane zvimwe zvinhu zvakasiyiwa nababa vako, pavakazvisiya vainge vasina kundiudza kuti ndinofanira kuzoita sei nazvo, saka inini because nditoriwo mutorwa mumusha menyu handikwanise kunge ndichizvibata, iwewe ndiwe ropa rababa vako, even if ukazvibata panenge pasina kana any problem. Ndikabva ndati mama zvinhu zvacho zvamuri kuda kundipa zvimbori zvinhu zvakaita sei. Saka ndichitaura navo Bamunini vainge vakagara padhuze, saka ndakasimuka ndichida kuita sekunge ndinodaidza. Bamunini vakabva vandidhonza ruoko vakati no, don't tell anyone, zvinhu izvozvo it is between me newe, even your little sisters usatombovaudza kuti mama vataura zvinhu zvakadai. Saka zvakaramba zvichingondinetsa kuti ko zvimbori zvinhu zvakaita sei. Ivo vakangonditi zvinhu izvi it was the source of our wealth, kunyange kuenda kwawakazoita kwawakaenda it is the reason of this thing, ndipo pane source of our wealth. Saka ndakafungidzira kuti maybe pane mamwe mabusiness ainge ari hidden akasiyiwa nababa mama vainge vachida kuti ndizomanager mabusiness iwawo. So pose pandenge ndichiudza mama kuti mama madays angu ekuti ndinge ndichidzokera ava padhuze, so tell me about this business yakasiyiwa nadedi. Ivo mama vairamba vachingopostpona but yet vaiziva kuti once if I leave Zimbabwe kudzoka kwangu kunokwanisa kuita 2 or 3 years because matickets anoti dhurei zvekuti pano nepapo wadzoka kuZimbabwe and already kuno kwandiri ndatova munhu wekutoti ndine family, saka zvinoti netsei kuti ndiite ma-up and down. But ivo mama ndaisatoziva kuti kungoramba vachingopostpona kuda kundiudza zvacho zvavaida kundiudza it was a way yekuti vamirire kuti vanhu vose vainge vauya pamariro adedi vapararire. Takazoti tasara tiri tega sevana namama. Mama vakazondidaidza one day vainge vakatogara pasi vakati uya pano ugare apa, ndokubva vatanga kundiudza. But the way yavakandiudza vakangoti vhura secho iro, because vainge vakangoisa rimwe secho paside. Pandakavhura secho riya ndokubva ndatanga kuburitsa imwe yainge yakaita micheka. So pandakavhura bhegi racho makabuda umwe munhuwi wayo wekuti kana hembe ikagarisa ine unyoro inotanga kunhuwa. So it seems as if micheka iyi yaimboita sekunge inoiswa mumvura then yobva yangodzorerwa muchibhegi imomo yakangonyorova kudaro. And also micheka iyi yainge yakasoneredzwa nezvimwe zvimatambo zvainge zvakaita zveblack zvine tumabeads twacho twakangosangana macolors. Saka mama ndakavabvunza kuti ko izvi ndezvei, vakabva vanditi zvinhu izvi ndo zvinhu zvakasiyiwa nababa vako, manje inini kuti ndikwanise kuzvibata hazviiti because ndiri mutorwa. Ndikabva ndati inini mama zvinhu zvacho izvi kaizvi handitombozivi kuti muri kumbozama kundiudza kuti kudi. Ivo vakabva vatanga kundiudza kuti mose imimi musati matombozvarwa tisati tatombotendeuka baba vako ainge ari munhu wekuti aisabva mun'anga ende aigara achienda neni kwose kwaaienda. Saka hanzi takazomboenda kune imwe n'anga iya ikati iwe uri busy uri kuda kuzama kugadzirisa zviri pauri but hausi kuona here kuti zviri pamunin'ina wako zvitori zvinhu zvihombe zvinodarika zviri pauri, nekuti munin'ina wako ndiye akasarudzwa kunzi ange achizotungamirira dzinza. Saka ivo mama vakabva vati ivo baba vakabva vabvunza n'anga iya kuti zvinoita here kuti tinge tichibvisa chacho chiri pamunin'ina wangu chobva chauya pandiri kuitira kuti inini ndikwanise kutungamirira dzinza, sezvo inini ndiri nemukuru chinzvimbo changu chekuti ndifanire kunge ndichitungamirira dzinza. Mama vakabva vati saka jira racho ndiro riri rauri kuona. So at that time I was someone who was so ignorant because mama ndakatovabvunza kuti mama ko jira racho rinozopinda pai pazvinhu zvose zvamuri kundiudza. Vakabva vati zvakazoitika ndezvekuti takati tichibva ikoko tainge taudzwa kunzi tinofanira kuenda kunotora Bamunini, saka
saka takabva tangodhiraivha tikaenda kwaMurehwa tikapfuura tichitora Bamunini ndokubva tambouya tikagara navo kuno kuHarare. Mama vakati hanzi vakazoenda naBamunini naDhedi kun'anga yavo yaya, asi n'anga yainge ichitoziva kuti panofanira kuzoitwa sei panhau yaBamunini. Hanzi n'anga iya yakabva yaudza Bamunini kuti yaifanira kuzotenga mucheka wacho iwowo wandainge ndichiona uri mubhegi. Saka hanzi zvavakazoita ndezvekuti ivo Dhedi vakazopa Bamunini mari ndokubva vatuma Bamunini kuti vaende kunotenga mucheka uya, but hanzi vakatuma Bamunini kuti vanotenga mucheka wainge wakareba more than mucheka wacho waidiwa. Pavakazodzoka Bamunini vakasiya mucheka uya, saka Bamunini vakazoshaya mari yekuti vange vachidzokera kun'anga yaya, ndokubva vazosiya vaudza baba kuti imi mukoma, sezvo ndisina mari yekuita ma-up and down, mozondiendera mozondiudzawo kuti zvanzi kudii. Saka ivo Dhedi vakazongoenda nechipisi chacho chavainge vacheka pamucheka wainge watengwa naBamunini. The rest hanzi vakabva vangopisa. Saka ndo mucheka wandainge ndichirakidzwa namama at that time. Mukoma Nash, I tried by all means kuti ndinge ndichirwidzana namama vangu about this thing zvavainge vachindiudza, but in the end ivo mama vakazondikurira mukutaura kusvika ndazoflya out of Zimbabwe ndiine mucheka iwowo. Nanhasi Mukoma Nash, mucheka wacho ndinawo kuno kwandiri. I don't even know kuti mucheka uyu ndinofanira kuita sei, kuti ndiurase here kana kuti should I just burn this stuff. Handitombonzwisisi. So far I haven't seen anything weird mukati melife mangu. My life iri kungoenderera said the way yainge ichingoenderera nayo before, but this issue yandakaudzwa namuchemberi vangu, it truly disturbed me kuti saka zvacho zvavakazviita vakambozviitira kuti zvinhu zvacho zvizoguma nekupi. Mukoma Nash, zvinhu izvi kubva zvazvakaitika Mukoma Nash, kubva zvinhu izvi pazvakaitika and also mashoko ose andakaudzwa namama vangu, you are the first human being wandiri kutoudza about this issue, so I just wish to remain anonymous. And also kunoku mhuri yangu yandiinayo, mukadzi wangu, she asked me about this thing chandainge ndabva nacho kuZimbabwe. Iye she doesn't understand because first of all she's not an African, munhu asingatombonzwisisi. Ndakangomuudza kuti no, this thing is just a cultural thing, ndokubva atongonyarara. Akangoti but it's just smelly, why don't you wash it? Ndikati I just leave it like that. So handinzwisise kuti micheka iyi zvandakaipiwa namama ndoita sei nayo, ndongoramba ndakaichengetedza here, or should I just burn it or just throw it away, sezvo pavakafamba ini ndainge ndisipo. If I burn this stuff zvinozondiaffecta here. Ndatenda hangu Mukoma Nash for your time. Zimbabwe zvakangoma hazvo, hanzi zvinoyera, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Vedare, please let us talk about it in the comment section. Tichatsoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions.